Mwari ngaaramba achikuitirai zvakanaka. Vafundisi vari panzvimbo ino nemaelders tinongoramba chinzwa kuitirwa zvakanaka neurwapo hwavo. Toramba chitenda the visionary of the project. Mwari ngaakuitirei zvakanaka Evangelist Mashesha naamai. Tinoramba chitenda Mwari nekugona kwavo. Vari kuramba vachiita mabasa makuru pakati pedu. Vari kumova from glory to glory, from power to power. Muzita raJesu Kristu. Amen. Iwo chizvomberera maoko kuti waita zvakanaka. Mauya panzvimbo ino maderano. Muzita raJesu Kristu. Amen. Ndinoda kuti uchigara pasi utaurire ari pasaidi pako kuti audzokera wakadaro. Praise and worship ichitora zvigaro zvavo. Nhasi vakachena, nziri kuti kuchena kwacho ndokuti white here kana kuchena kwekuchena. But vakachena. Mwari ngaavaitire zvakanaka. Muzita raJesu Kristu. Amen. Nhasi tiri kuda kupfuurira pamberi nekutaura zvekwamwari. Tichitaura kugona kwamwari. Title yatichashandisa manerano inonzi eradicating the devil's signature. Eradicating the devil's signature. Kudzimwa, amino signature inonzi name. Kudzimwa kwesignature yaSatani. Ndizvo. Kudzimwa kwesignature yaSatani mukati meupenyu hwedu. So ndichavhura Bhaibheri kubva kuna Genesis chapter number 1 verse number 1. Bhaibheri rinotaura richiti pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Rechirungu randakuvhura rinoti in the beginning God created the heavens and the earth. Original racho parakanyorwa rechiHebheru rinonzi Bereshit Elohim bara ati Hashamayim ati Haaretz. Waindaverenga rechiHebheru racho rinosiyana matsananguriro aro pane rechirungu nerechishona. Padati Bereshit Elohim ndokuti in the beginning God. Padati bara ndokuti created. But pane izwi randati art. Iroro randati art rinoreva kuti Aleph Tav. Aleph Tav zvakafanana kuti A to Z kana kuti Alpha and Omega kana chiri chiGreek. Saka tiri kumwari asazvina azvimo muBhaibheri rechishona, azvimo muBhaibheri rechirungu. Zvoreva kuti madudzirirwo azvo ndeyekuti Mwari vakashandisa the Hebrew language to create the heavens. Kuti ati Hashamayim ndo kuti the heavens plural. Ati Haaretz ndo kuti ichi the earth. Saka zvoreva kuti pese pakasikwa the heavens Mwari vakashandisa mutauro. Vakasika the earth Mwari vakashandisa chi kutaura. The moment yatataura kuti Mwari vakashandisa language pakucreate kwa kwematenga nekucreate kwa kwenyika, zvoreva kuti zvasikwa zvacho zvinoratidza the perfection of God. Saka argument yatakubva nayo ndeyekuti kana zvakadaro kuti Mwari vakasika neizwi ravo riri perfect, zvoreva kuti nyika yatiri kuona paverse number 2 inonzi zvino nyika yanga isina chimiro, nyika isina chinhu, nyika ine rima, aienderane nemazwi ari paGenesis chapter number 1 verse number 1. Saka zvoreva kuti pane zvakaitika pakati paGenesis chapter number 1 verse 1 na Genesis chapter number 1 verse number 2. Kune vanoverenga mabhuku vanobva vaziva kuti ndo panouya nyaya inonzi the gap theory. Ini ndikoda kubva ndataura kuti chakaitika ipapo paverse 1 nepaverse number verse 1 neverse number 2, the devil happened. Ndo zvandinoda kufarira, chimwe chinhu chandinofarira Mwari. Mwari havavanze zvinhu zvinoitika. Kana Satani aitika anonga aitika. You will discover kuti tisati tamboenda kure neBhaibheri,
Mwari wakasika nyika pa verse number 1. Verse number 2, the devil happened. And the Bible harina kuzvivanza rakavhara zvibuditsa. Zvakaitika pakati peGenesis 1 verse number 1 hazvisizvo zvandinoda kutsanangura the result yatinoona paverse number 2. But kune vanonzvera Bible vanoziva kuti pakati peverse 1 neverse number 2 ndo pana Isaiah chapter number 14. Do zvakare pana Ezekiel chapter number 28. Do zvakaitika pakati pe verse 1 neverse number 2. Verse number 2 pane wedhi riripo risiko kuchishona kana kuchirungu. Unonzwa pachinzi haya vatohu. Zoreva kuti vari kuti the earth and the earth became. Kureva kuti haisiyo yakanga iri pa verse number 1. Dosaka izwi rechiHebheru rikutaura kuti the earth became void, the earth became waste, the earth was formless. Saka zvoreva kuti vanhu vazhinji tinoziva kuchitsanangurwa kunzi kune the creation story inobvira pa verse number 2 zvichienda mberi. Ini ndinoda kutaura nhasi kuti iyoyo yatiri kuti creation story nhasi ngatiiverenge nemamwe maonero, nekuti creation Mwari vachidzoka kunyika, vari kudzoka kunyika nekuti nyika yavanga vakasika before yanga iri mu dispensation of angels. Munhu anga asati asikwa. Saka that Genesis chapter number 1 yanga iri mu eternity, yakasikwa mu dispensation of angels. Human beings were not there. Saka, and in the dispensation of angels, and the devil happened. Regani mboparidzira mumwe munhu nsati ndaenda mberi. Saka zvoreva kuti tinogona kutanga marriage yakanaka, but if the devil happens, he leaves a signature. Tinogona kutanga business redu zvakanaka. When the devil happens, the things will change. Azvireve kuti, watch me closely, kana wakaronga zvakanaka, zvinhu zvako zvifamba zvakanaka, wabereka vana vakanaka, watanga marriage zvakanaka, watanga business zvakanaka, azvireve kuti zvinhu zvako hazvibhende. Ende kubhenda hazvireve kuti hauna kurongeka. Kubhenda hazvireve kuti zvanga zvisiri perfect. Nekuti naMwariwo pachake, watch me closely, naMwari wakasika denga nenyika zvakanaka, but the devil happened. Ende nyika yakanaka yanga isina chinhu, nyika yakanaka yanga isina chimiro, nyika yakanaka yanga yane rima. Vazvinzvere mwana. Saka zvoreva kuti tiri kuratidzwa Bible, shoko raMwari Bible richitanga kuti zvinhu zvakabhendawo kuna Mwari. Azvireve kuti kubhenda kwazvo Mwari hapo. Anga aripo sati achiondonga nyika. Munondinzwa. Anga aripo nekuti yakasika nyika iyo iri perfect. Ndo yatakutarisa ine signature ya Satani. Signature ya Satani iri muhutatu. Watch me closely. Inonzi nyika yanga isina chinhu. Empty, number 1. Nyika yanga isina chimiro, without shape, without form. Number 2. Nyika yanga ine rima. Point number 3. Saka zvoreva kuti signature ya Satan ndo yatiri kuratidzwa Bible richangotanga kuti sati akabata life yako inowanikwa isina chinhu. Life yako inowanikwa isina chimiro, direction, kushaya kuti zviri kuenda kupi, zvichibva nekupi. Nekuti sati wabata inowanikwa ine rima, kureva kuti all dimensions of revelation will be missing in your life. Kana pane rima ugone kuona ma opportunities aripo, kana kune rima ugone kuona nyasha dziripo, kana pane rima ugone chakanaka nechakaipa uchione. Unogona kupinda mumba wasirwa sadza, unotorara nenzara nekuti uri murima. Makuseni ndo paunozonoti haya ndakarara nenzara, sadza ranga rakasiwa patebho nekuti uri murima. Tina vamwe vanhu vane signature ya Satani yekuti havana chavari kuona, vari kupa next dondo, vari kutataiwa ma opportunities ava havasi kuaona here, nekuti une signature ya Satani yerima. Mukati mako hamuna direction, hamuna shape. Marriage yako kushaya kuti tiri kubva kupi tichienda kupi, nekuti it's formless. Ukatarisa muhomwe mako hamuna chinhu, nekuti
emptiness is the signature of the enemy. But tonight the devil is a liar. The signature of the enemy in your life. The signature of the enemy in your life. What is the signature of the enemy? Number 1, emptiness. Number 2, without form. Number 3, the darkness. Sakazoreva kuti iwe veneka shoke upenyu wako kuona kuti mune chinhere mu life mako. Umwe munhu ari kuti mari ndinayo but hamuna munhu anonzi wife or husband mu life mako. Utori ne signature yasati taura pati stay pako kuti utori ne signature yani yasati nekuti augone kuva ne life isina chinhu, augone kuva ne life isina munhu, augone kuva ne life isina mari, augone kuva ne life iri empty. That's the signature yekuti sati wakasiya mutsoka dzake mu life yako. Saka ndiani achadila nenyaya iyi. Saka zvoreva kuti in the dispensation of angels munhu asati asikwa, Mwari wakati rega ndichienda kune nyika nekuti nyika ine signature yaSatani, handigone kupfuurira pamberi ndine nyika yakadai nekuti the devil anoramba akaisa signature yake panyika yandakasika. Ndo panouya Mwari paverse number 3 achiti let there be. Saka vazhinji vanoti creation story. Watch me closely. Ndiri kuti ndiMwari wakudhila nesignature yasati kuti handidi kuiona. Why ari kuti let there be light? Because the signature of the devil is darkness. Saka whatever God is going to do in the 7 days, he is dealing with the signature of the enemy. But achishifta from dispensation of angels, achinotanga a new dispensation, a dispensation of humanity. But paakutanga dispensation of humanity, forthcoming attraction. Zoreva kuti ari kutaura kuti ndakuzopa munhu signature yekuti paachafamba anodhila ne signature yewakaipa. Saka patinosvika paday number 7 uchazoona pachicrownwa munhu, pati munhu anangocrownwa chete, akacrownwa achipiwa capacity, achipiwa ability yekudhila nesignature yemuvengi. Saka Mwari vakazvigadzira kare kuti kunyangwe Satani akauya nemhando ipi, munhu wandakuzogadzira handakuzomusiyira makii yekuti Satani akauya nerwendo rwupi munhu anokunda. Saka ngatifambe nebhori. Day number 1. Day number 1 Bible rinoti Mwari vakasvika panyika. But ndoda kuti watch closely. Nyika payanga yaondongwa naSatani, whether by flood or by the devil activity panyika. Hatina kudzokera kuma theories yayo, but tichida kudhila nesignature. Bible rinoti mweya mutsvene wanga uchitenderera on the surface of the waters. Saka zvoreva kuti ukangoona mweya mutsvene wauya mulife yako, Mwari haasati akukanganwa. It's a down payment yaitwa naMwari mulife yako yekuti I am coming for you. But the way anouya nayo ari kuuya kuzodhila nesignature of the enemy. Saka zvoreva kuti watch me closely. The moment patakutasa 7 days dzaari kudhila nesignature of the enemy, rega nditaure chimwe chinhu closely, nekuti vazhinji vanofunga kuti paunenge wangoita mukristu zvese zvako zvaita poa. Mai mwana rega ndiuye negood or bad news. God is going to take a process nekuti anobvisa the signature of the enemy bit by bit. Handisi kuda kukunyepera kuti ukagamuchira Jesu pano nhasi mangwana madhira ako anaka, mai mwana munotopinda paprocess namudhara. But God is committed to eradicate the signature of the enemy. Varume tiri mumicrowave generations, but Mwari achine tsika dzake dzakare dzaanopinda muprocess newe yekuti hazvisi kuzobva one day. Kana wakanzwa mai mwana vakakutaurira kuti overnight miracle zvako zvinoita, mai mwana manenge makaposana nayo, nekuti pana Genesis chapter 1
Mwari wakapedza 7 days kudhila nesignature wakaipa nekuti nyika yange isingataure. But iwewe nenharo dzako nekurovha kwaunoita chechi nemaitiro unoita unoda nguva yakati rebei kuti Mwari adhile nematambudziko ari mulife yako. Dati Mwari ngaakubatsire ove obedient uti Mwari shandai upenyu hwangu nekuti there is a process. Process mai mwana azviita, but Mwari vari kuti he is committed to deal with the signature of the enemy in your life. Ndo paari kuuya Mwari achiti let there be, paari kuti let there be light. Mundangariro make ari kudhila nerima riri on the surface of the deep, nekuti nyika yanga isina rima kunze, but yanga ine rima pakadzika dzika, nekuti Sataka uya anosvibisa moyo, anoodza moyo. Noti mubate zvinhu izvi, mweya mutsvene ndiwaitenderera kunze on the surface of the water. Darkness was on the surface, on the deep. Zvoreva kuti yange iri pakati penyika ndo panga pane rima. Saka Mwari anoisa rima mumoyo zvekuti unotaita wrong choice pakurora, unoita wrong decision pakufamba, nekuti mumoyo mako mune rima. Ndosaka muri kuona chiedza chaari kuunza achisi chiedza chezuva, nekuti rima ranga siri panze, ranga riri mukati. Saka ndopa unonzwa Mwari asvika panyika. Ladies and gentlemen, kopa kumanotsi kuna Mwari ari kusvika pane life yabhenda, ari kusvika panyika yakasi yavhiringwa newakaipa. Acheme kuti ona zvaita nyika ndakaisika yakanaka, nhasi haisina chinhu, nhasi haisina chimiro, nhasi yane rima. Mwari acheme izvozvo, anosvika achiti ndichanyarara, but zvandoita ndezvekuti ndinotaura zvandinoda kuona kuti zviitike, handitaure zvazviri. Vazhinji vanofoira pakuti vanochema mamiriro ezvinhu, varume hatisi mathermometer anongotaura mamiriro ekunze. Kana taakuda kuteedzera Mwari tinotaura zvatinoda kuona. Ndauya kuzotaurira mumwe munhu kuti as we eradicate the signature of the enemy, taura zvaunoda kuona bedzi, usataure mamiriro ezvinhu. Ndinoziva kuti hazvina kumira zvakanaka, ndinoziva kuti hazvina zvinhu, asi hatitaure izvozvo, tinotaura zvatinoda kuona. Dzidza kubva kuna Mwari. Bhaibheri rinoti Mwari haana kukomenta zvanga zviriko, asi akati let there be light. Kubva kwaitika chiedza, Bhaibheri rinoti iye Mwari akachiona, iye akakomenta chiedza chake. Varume, kana taakukomenta, ngatikomente munamato wapindurwa, ngatikomente zvataurwa, hatikomente mamiriro ezvinhu. Varume, tinokomenta zvatataura. Mwari akati let there be light. Meso ake akaona chiedza, haana kuona zvimwe zvese, akaona zvaakataura. Varume, shoko raMwari rinobva rataura richiti Mwari azviona obva ati it is good. But chinzwa process yacho, Mwari haana kuunza chiedza from elsewhere. Anoti he separated the light from darkness. Saka zvoreva kuti Mwari pavari kuuya pane rima, murima imomo vari kuona chiedza. Una kundinzwa? Vakaseparate light from darkness. Rega ndikupe imwe tipi yamudhara watinonamata. Kana achiuya kwauri, haasi kuimporta goodness from the heavens, haasi kuunza goodness. Ari kuti murima imomo mune chiedza. Una kundinzwa? Anoita bring out the best out of your life. Akauya kune deep darkness, akabuditsa chiedza pane darkness. Don't write yourself up, usazvidisqualify, usazvikanzure varume, nekuti kuna Mwari anoona light. Murima imomo your life was yongadzwaita madrugs, kwaitika mutoriro, hakuna chakanaka chiri kuonekwa. Mai mwanadzika mai yamauya kuna Mwari, Mwari anobuditsa zvakanaka, akaipa nezvakaipa, anobuditsa chiedza parima iroro.
Rega ndiudze mumwe anga kufunga kuti rega ndibude mumba nekuti my husband is useless. Rega ndiudze mumwe anga kufunga kuti rega ndibude mumba nekuti my wife is useless. Ita pauya pano, there is a God anotaka sangana newe. He brings out the best out of you. Saka zoreva kuti that's the signature ya Mwari towards people. Kana Mwari akasangana newe, he brings out the best out of you. Saka wesacha uya kuzogamuchira Mwari, ziva kuti mtana wauya kwaari auye kuzokupomera mhaka nekuti ukanzwa chidhakwa chiri apa chinofunga kuti pachiri kuuya kuna Mwari, Mwari ari kuuya kuzochacha. Mai mwana wakairasa uzive mtara uya, aukaona chidhakwa chiri apa chinodhifenda doro racho chichifunga kuti Mwari ari kuuya achizoti doro rakaipa. Mai mwana Mwari ashandi achidaro. He will bring out the best out of chifeve chiri pano. He will bring out the best out of chidhakwa chiri pano. Mwari ajaje nekuti time yekutonga isati yakwana. Mwari paari kusangana nemutendi nhasi ari kuti the best must come out of your life. Vanhu chete vekuchechi vanotsvaga mhosva pana vanhu, asi iye Mwari watinonamata haatsvage mhosva pana vanhu. Anobuditsa zvakanakira chifeve ichocho, anobuditsa zvakanakira mbavha iyoyo, anobuditsa zvakanakira iyewe wakanditarisa. Nekuti kana waenda pamberi paMwari, God is looking for the best. Saka Mwari wakati ngakuve nechiedza, akabuditsa chiedza murima. Ndiri kutaura kuti no matter how deep in darkness you are, Mwari anobuditsa chiedza murima iroro. Bhuku yedu inobva yati saka kwanga kwane chiedza, saka kwanga kwane rima. Zvinobva zvareva kuti and it was evening and it was day. Ladies and gentlemen, paday number 1 pakaiswa chiedza, paday number 1 Mwari wakasika time. Oh, saka zvoreva kuti before Genesis chapter 1 verse 1 kwanga kusina time, but Mwari wakuda kudhirana sati nesignature yatsati anoisa time. Zvoreva kuti that signature haina kusiiwa iri mueternity yekuti pamwe unoti hazvichapera. Mwari anoti ngatichibva tacreata time, tibva takaunda 7 days zedu nekuti we need to deal with this problem. So I will make time for this problem, because the moment I make time, I also make time yekupera kwazvo. Pazvanga zviri mueternity tanga tisina time, saka zvoreva kuti zvakasina expiring date nekuti mueternity hamuna date. Saka patakucreata time takuti yako nyaya inopera, ndauya kuzokuzivisa manerano kuti nyaya yako inogadzirika nekuti Mwari waitira time. Saka kana wakutonga titore manotsi kuna mudhara, the moment you want to deal with any situation, make time for it. Create time for it. Nekuti Mwari paakada kudhila nesignature yasati wakagadzira time yekudhila nesignature yacho. Day number 2, rega ndiva ndaudza mumwe munhu, Mwari haana kunoita bhipi, haana kuita pfari kana kuvhunduka. Paakati let there be light, ndo paakatanga kunyatsoona kuti nyika ina chinhu. Ndo paakaona mamiriro ezvinhu kuti haana kumira zvakanaka, but Mwari wakanorara. Kana Mwari achirara wakatonorara, akatonorara achiziva kuti zvitoripo. Chaaitenda Mwari, chaaitenda ndechekuti kwatomboya nechiedza chandataura. Saka I thank God for the chiedza, ndotonorara. Mai mwana zvinhu hazvipere 1 day. Iwe tenda Mwari nepaitwa naMwari nhasi, mopfuurira pamberi. Endanobvunza vanoendesa vana kuzvikoro, unotenda mwana achipasa kuECD achipromotwa kuenda kuprimary, iwo uchiziva kuti certificate iyi haina basa hayo, but munotoripfekedza kamwana gauni kotoiswawo neheti, zvichireva kuti mwana uyu hapana basa raanopinda, hakuna chine musoro chichaita. But celebrate every stage of your life. Mwari wakanorara isachiedza.
usaite BP mai mwana, you are in the process. Kana baba mwana vatombo kuperekedza kuchechi, tenda Mwari. Uchiti ndinokutenda ibaba matombo enda neni, usaite stress bururu. God is in the process. 7 days dzinokwana. Vazvinzwa here mai mwana? Because munoda kutaura kuti eye Mwari ari kundipa chikafu, but Mwari asati anyatsope. Mai mwana, tenda Mwari chikafu ichocho, womira mangwana, todhila nemari yerenti mangwana. It's a problem for another day. Vazvinzwa. Day number 2, Mwari asina kuita stress. Amuka day number 2 akati problem yatinayo yaye formlessness. Zina chimiro. He separated the waters above and the waters below. Mwari ngaakubatsire. Dambudziko ratinaro ava Mwari vanga vakuisa order. Saka zvoreva kuti Mwari vari kuattacka the signature of the enemy by bringing order. Vachiti zvedenga nezvedenga, zvepasi nezvepasi. maKristu ndiwo akawanda anoita izvozvo zvokuti life yava haina fomu. Avazive panoshanda prayer nepanoshanda kushanda. Unoona mumwe mwana anenge achitemba kuti ndina bishop vanonamata, mumwaka watakuenda wemazama haasi kuverenga Pythagoras theorem, haasi kuverenga heritage kana makara, achitemba munamato nekutsanya kwechechi. Ndo inonzi formlessness iyoyo. Separata zvedenga zvive zvedenga, zvomweya zvive zvomweya. Panoda kushandwa ngapashandwe. Tine maKristu asina order, anongopfekedzera mweya pari kudiwa kushandwa. Day number 2, he divided the waters above. Kuti izvi ndezvedenga, izvi zvenyama ndezvizvi. Vhesi yaverengwa neakashumira zvemari nezuro akataura kuti give and it shall be given back unto you. The same measure, ukanzwa mapostori achidaro unonzwa kuti achirerekera musoro achiuya kuzopa. The same measure, pressed down, shall men give unto your bosom. Inonzi bosom ndo chihomwe chemadzimai chepamusika chekuisa mari. Saka zvoreva kuti ukauya ukapa kuno ukazanovhura business, unoconfusa Mwari kuti vanokudzorera mari kupi. Separata zvedenga zvive zvedenga. Iwe pauri kupa denga rinoresponda. Asi iti Mwari wendibatsirei, ndakugadzira chihomwe chandakuti chaedzwa. Azhinji, shall God give to you? Shall men give into your bosom? Zvoreva kuti vanhu vanenge vane chikwereti chako, saka iwe ukazanotengesa matoothpick hapana anoya achikupa mari. Ndosaka uchifunga kuti kupa hakushande nekuti hauna kuseparata zvedenga. Saka zvoreva kuti ari kupa Mwari pano anofanwa ngane business mind to separate kuti ndinonamata kuna Mwari asi ndoenda kuna business. Ndoti vanhu ndipei mari yandakapa kuna Mwari. Separate zvomweya nezvenyama. Panodiwa kunamata namata, panodiwa kushanda shanda. Ndosaka zvinhu zvisina chimiro, zvinhu zvisina kumira mushe, because we are not able to separate. Ukanzwa vanhu vachinamatira kupora kwavanhu nekusunungurwa kwevanhu kuti nyika ngaipore, vanonamatira kuti evangelism ngaiti, vati kuzovhanda kuevangelism yacho. Saka manamatirei. Separate zvomweya patinodiwa toita. Saka Mwari wakataiwa. What is in the Bible, mind you, inoreva the spirit. Saka zvoreva kuti pane mweya wokudenga nemweya unoshanda papi. Saka pasi panoshanda mweya wokushanda. Hakuna anozorerwa mari yako ndinzwi ndakamira pano. Uchimukira ukagara pamushanda, mai mwana unobvisa imwe 100, imwe mwana imwe 100. Pamushanda paunogara apa hapana chinouya. Rega ndibvunze vari pano vakafunda kudarika nyinyi. Imi mukaenda kunorima, ukarima uchinodyara uchidyara,
vanodyara marokesheni vaya, kamunda kako kakabudirira kakakoweka, ziva kuti kana usina kugadzira dura imi mucharara panze, mabhega akurara mukati echibage hauna kuninzwa. Nekuti the moment yaunoenda kumunda dzoka ugadzire dura, mubvunzo uri kubvunzwa naMwari ndewekuti pamunorima paunopa kuna Mwari dura rako riripi. Nekuti kukohwa kunoenda mudura, kukohwa kuenda mukano. Separate zvedenga zvive zvedenga, zvepasi zvive pasi. Wotarisa mai mwana ari pasaidi kuti mukushanda papini. Musa confuse Mwari kuti okuropafadzira kupi. God is a God of promotion. Promotion does not come from the east, no from the west, it comes from above. Imi mai niya munopromotwa pai. Kupromotwa exemption. Haikona kuti confuse Mwari. Mira pachoti Mwari ndione njiri pano. Ndisimudzei ndiri pano. Vazhinzwa ere mwana. Day number 3. Day number 3 Mwari anoti saka signature ya Sarah tatila ne darkness pa day number 1. Day number 2 tatila ne formlessness. Pa day number 3 takutila ne emptiness. Dopa unoona mudhara anoburuka vati takugadzira mvura ngaichiungana apa, maplanets ngaachimira apa, saka anoti maplanets macontinents rather ngaachimira apa. Saka Africa yavhamirwapo, Australia yavhasimukapo, Europe, Asia yavhamirapo, yavhaenza America yavhamirapo, mvura yavhaenda kwayo. Bhaibheri rinoti okoyoyi, God commanded the grass to come out of haana kuunza uswa, akati let the earth bring forth grass, let the trees, the fruits. Saka zvikabuda munyika imomo, sazvoreva kuti Mwari vakapakeja zvese mauri. Kana vachiuya mauri, watch me closely, havauye vachiimporta zvinhu panewe. Nekuti vazhinji vanofunga kuti saka zvichaitika sei, Mwari vachazvigona sei, nekuti life yangu haina zvinhu. Mai mwana dzikama imomo, mulife yako imomo ndopa vanobuditsa. Unotoshamisika kuti matobuda magumiti here mukati mangu, matobuda. So God replenished the earth with the vegetation yakabva munyika. Let the earth bring forth. Saka Mwari vari kutizivisa kuti Mwari vakauya mulife yako havana chimwe chauri. Ndosaka uchinzwa Mwari vachiti vanounza revelation. Revelation kureva kuti inobva pawedhera kuti apocalypsis kureva kuti kukwidibira, kukudubura ratha. Sazvoreva kuti pane zvinhu zvakavharwa zviri mauri zvaunodiwa kuzarurirwa kuti uzvione. Saka there is greatness in you. Inoda kuti Mwari vakupe meso kana vauye palife yako. Pane plenty of things in your life. Saka zvoreva kuti signature yasati anovhara pane zvinhu poita kunge pasina zvinhu. Signature yaMwari anotouya pasina zvinhu ovhura poita zvinhu. Wazvinzwa here? Haugone kuramba wakadaro wauya pamberi paMwari. Let God, allow God to release His word. Let the earth bring forth the vegetables, bring forth fruit trees. Let the earth bring forth zvinhu. Mwari wabuditsa power number 1. Power number 1 kusvikira pa this particular day. Vanobuditsa power rekuti vanobva vati izvi zvandataura izvi, for continuity I give the power of the seed. I give the power of the seed. Nekuti Mwari vaiziva kuti ndichazika munhu saka achizoda kupedza nyika idzokere paempty. Mwari vakati everything I have given it a seed so that it is able to propagate itself. Ndosaka uchiri kuona miti ichiripo nekuti iri kushandisa the power of the seed. Satani haagone kuwaipa nyika ino into a desert because there is a seed power. Vari kuzvinzwa here mwana? Akapa seed kuti miti irambe iriko. Iyi haisiriyo yaakasika, but ane principle yembeu yaakaita inoita kuti hakuve ne-extinction yemiti, hakuve nerange yekushayikwa miti. Miti inoramba ichikura, uswa unoramba uchikura, because God akapedza simba rawakaipa, or the signature of the enemy, because of the seed. Round 2. But day number 4. Mwari vanga vakudzokera round number 2 yekudzokeredza kuuya kwavakatanga. Saka day
1 2 3 signature yesata kuchina, but Mwari vakuita revisit to perfect your life. Vakuita revisit to perfect your life and eradicating the signature of the enemy. Bible not idopa vakasika mwedzi, vakasika zuva, vakasika nenyedzi, vasika nenyedzi apa. Bible not, watch me closely. Vanoti zuva richatonga maskati. Zuva rinotonga maskati. Usiku kunotonga nemwedzi nenyenyedzi. Nekuti zvakaitika patei number 1. Vakaunza chiedza. Vaunza chiedza, but chiedza chaitonga during the day. But during the night the signature of the enemy was still present. Pavakuidzokeredza nyaya iyi vakuti ngatichiisa chiedza chinokavhena masikati chobatidza masikati toisa mwedzi nenyenyedzi usiku tokavhena usiku kuti usiku urambe kuva nerima nekuti kunenge kwane chiedza chiriko. Vazvinzwa here mai mwana? Saka Mwari vakudzoka vachipefekta. Saka zuva nemwedzi zvikauya kuzomaka maseasons uye zvikauya kuzomaka masigns. Maseason kwakureva kuti there is a season for everything. Zvoreva kuti Mwari vari kuti mai mwanamdzika mai zvose zvatinoita tinozviita mumwaka. Ndosaka uchinzwa kunzi everything is good in its own time. Chavari kuisira zuva Mwari vari kuti kana taakudhira nenyaya iyi tinofanira kuisa mutime. Ende pavari kuisa zuva nemwedzi, vakavaenda kuchikoro vanoziva kuti mwedzi haubake, but mwedzi unoreflecta zuva. Rega ndichingokupamba mbasera number 1. Vanoziva kuti panoparidza ndokanda tumbasera ndizvo kanenge kasimo muscript asi kachikandwa mbasera. Saka zvoreva kuti it is your daytime that you determine the brightness of your night time. Unokundinzwa iwewe pauri kurarama muupenyu, mararamiro auri kuita uri mwana mudiki ndiwo achadetermine kuti uchachembera uri papi. Ukaona madhara ese hokoyoyi, vandinoti hokoyo zvoreva kuti ibhomba iroro, pandiri kuti hokoyoyi madhara ese akura adarika 50. Thank God is takadarika half a century taaikokoko. Ukanzwa tichitambura nepekugara zvoreva kuti takatambisa 50 years dzapera tikasagadzira patinochemberera. Saka our night season hamusisina mwedzi unoreflecta during our night time. Chichaukira ari pasaidi pako kuti makore zvaakufamba rima parichauya, rima richabakei. Usaite kuti uzonzwirwa tsitsi wachembera bhururu usina pekugara kunge usina mboita mwana mudiki. Ndo zvakaisirwa zuva nemwedzi kuti make hay whilst the sunshine. Bible rinotaura Jesu anoti ndinoshanda ari masikati. Prayer haana kuzoita ari pamuchinjikwa varume nekuti yanga yato nguva yemhepo. Prayer Jesu haana kuita atosungwa. Mai mwana zvichagoneka akaita prayer during the day achiziva kuti paachabatwa hapachashanda munamato, paakushanda maresults emunamato. Ndati manamatiro enyaya mhepo ikasimuka munorarama here. Saka zvoreva kuti pandinoshanda, watch me closely, handishande panhasi, ndinoshanda ndichichengeta yandadya nhasi. Haikona kuita zvataita patakatanga kupinda basa tichiri kutambira pawiki. Musi wechina taita pati tichiti mari hadzisangane. Wazi taitambira Friday tichiti mari haisangane toidya yese. Musi wechina tichiitira Friday hatinotambira futi. Mai mwana rega ndikuzivise, kana uchitambira mari yaunopedza yese you are living dangerously. Nekuti mangwana paanouya usisina simba manzi retire in 9 years vachabvunza kuti waitambira mari, waifanirwa kusadya yese, waifanirwa kukamurira 65, wakamurira 67, wakamurira 70. Ende mai mwana zvoreva kuti unofanirwa kutambira mari uchiisa imwe paside. Vazvinzwera. Saka rega ndisiye izvozvo. Zvoreva kuti kana uchinamata haikona kunamata manamati
mabatira munoita ekuti panenge paita dambudziko ndopa unosumuka ukwira kakomo uchiita prayer kuti Mwari ndibuditsena namata nebhajeti yamangwana. Daitaiziva izvozvo kuti pandinonamata nhasi ndiri kunamata netime nichibhajeta netime yemanight season. So I don't only pray for my today, I pray my time yekuchembera kwangu. Endanobvunza Dhavhidhi anoti Jehovha ndiye mfudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Anondiradzika pamafuro manyoro. Andozoti hauna chawanzwa. Zviri kunzi Jehovha ndiye mfudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Zvoreva kuti day to day anayo. But pakuradzikwa kureva kuti my time yandakuchembera ndinoda kuchemberera ndiri pamafuro manyo. Iyemi tikakutarisai muri kuchemberera pamaganga tingosiyai tiende pa10 number 5. Ndachipedzisa wega. Unoenda pa10 number iwo tokalkuleta kuti mafambiro andiri kuita. Zazvoreva kuti ukaona Mwari uchitambira pay isingasvike kune mumwe mwedzi, moreva kuti mai mwana musachembera. Nekuti Mwari haizobhalansa, nekuti iri kutoramba kukakata uchiri kunzwa, haikakate usisanzwa. Kune vakaenda kuchikoro vanoziva mwaka watiri kurarama, pensheni yauri kubhadhara nezigi rinenge risisiko. Pauchachembera mai mwana pepuka. We are eradicating. Hatisi kualivieta. Ukanzwa language yandiri kutaura hatisi kualivieta. Tiri kueradicate. Alleviation ni kupomotsa. Signature yasati apa tiri kudzu. Handiti kunyatsozvitwa zvichirwadza kuti dzu. Day number 5. Day number 5, Mwari anoenda to the sea. Avati, let the sea bring forth the fish of the sea, and let it bring forth the flying birds. Saka zvoreva kuti pa day number 5 pakapiwa sea, the sea, the creatures of the sea, and the birds that fly. And the Bible pa verse E akava unza signature number 2. Signature number 2, and he blessed them. Zvoreva kuti Mwari wakaunza seed number 1 for the propagation of his creation, kuti dzisaende pa extinction. Number 2, wakarelease a blessing yekuti zvirambe zvichiberekana. Saka zvoreva kuti unobereka according to the blessing of God. And he blessed them and said, be fruitful and good. Sazoreva kuti you can only multiply under a blessing. Ukaona mu life mako musina chinhu, zvoreva kuti blessing yamdarai good. Panenge pakuonekwa signature yasati. So that was day number 5. Day number 6 ndo pakasikwa mhuka dzinofamba panyika. Dzasikwa mhuka dzinofamba panyika, Mwari akadziropafadza. Watch me closely. Bible shoko raMwari rinovhara rati tichienda pa day number 6, I think it was kwakuda kunonyura nyura, ndo pakazoendwa kukanzuru. Pakanzwa ayo takuenda kukanzuru. Mwari vakati ngatiende kukanzuru kwakutonhorera. Zvimwe zvese were creatures that were brought forth out of the sea or of the earth. But pakuzosikwa nemunhu, Mwari vakati aiwa vana vachasikika nemazwi, regai tichienda kukanzuru. Vaenda kukanzuru vakati now let us create men in our own image and in our own likeness, because Mwari vakushifta from the dispensation of angels to dispensation of humanity. Paisikwa pesa pangiro dzaiona dzaifunga kuti ndidzo dziri kugadzirirwa, vachitoti pane ari kupromotwa pakati pedu nekuti sati akatadza, vasingazive kuti mudhara anewe mumind akuti rega nditange neimwe kind ichaeradicate the power of the enemy. Bhuku yedu inobva itaura ichiti achivati let us create men, and God created men, he male and female, a creator male and female. And the Bible inobva rati and he blessed them and he said be fruitful, multiply, subdue. Zvoreva kuti akunzi have dominion over all things that were created. Saka zvoreva kuti the power to deal with the signature of
of the devil yakaiswa mu blessing yemunhu. Kana Mwari mazwi akatanga kutaura kune munhu aipa power kune munhu to deal with the signature of the enemy. Saka be fruitful is dealing with the emptiness that is in the world. Be multiply, pakuteswa form ne shape, subdue, you have dominion, you must have the revelation. Yekutonga kwako, then the light yakutonga. Saka ndikuti Mwari ngavati batsire everyone nari muno ngazire kuti mahari mune ropafadzo raMwari. Parino ropafadzo raMwari usafurirwe newakaipa achikuudza kuti aiwa murombo munhu aasi. Nekuti dai ari munhu usingajetraye kuda kuumbiridza kuti munhu. Rega nibvunze vari munhu imbasera futi vakadzi vari muno vanodiwa zvakasiyana siyana. Nyaya isi parudo rwakuda munhu akuda, but munhu wese anodiwa maringe nemari nemurume wake. Mukadzi waticha anorarama kusiyana nemukadzi wamaneja. Kana pavanotengerwa zvinhu pabhethidhe rake unotoziva kuti nditicha uyu ndimaneja. Vakasiyana nemudzimai wake waheadmaster. Saka zvoreva kuti kana vakadzi vacho vakusarudza varume vanotosarudza marume nekuda kwemari yacho yaanotambira nebasa raanoshanda, nekuti unoziva kuti unodiwa maringe nemari yaanayo. Usada kudhifenda kushayiwa mari kwako kunzi sorongo rafu. Hakuna chinonzi sorongo rafu. Kunyangwa ukadiwa sei, kana ari garden boy ibenji chete hakuna cheya. Kunyangwa ukadiwa sei, kana ari teacher hafa akakutengera kavhidzi, kana kahonda futu. Kunyangwa ukadiwa sei, hakuna mai mwana munokuvara nemasurprise. Surprise kureva kuti munhu akakubvunza unotaura zvisiri zvezera rake, saka iwe unovharwa nesurprise. Hausi kupiwa chance yekuchuza, uri kunzi surprise nemari yalevel rangu randakuda naro. Mazvinzwa here mai mwana ari pasaida. Saka alright, kana uchiona madzimai madirwa acho achisiyana maringe nebasa rine murume wacho, rega ndikutaure dangerous statement. Dangerous statement. Rega tonoti time iri pano. Aiwa asikana tinoda kuenda nemabhasi, handiti muri vemakombe nevachi tinoda kudzokera kumba. Asikana ndizvo waraitira katifambe nebhorani. Saka zvoreva kuti dangerous statement yada kuda kutaura, watch me closely. Ndosaka uchiona nekuti iwe wakadiwa naticha hokoyo, ticha yeye akazopromotwa anosiya iwewe level yemukadzi wati unondinzwa. Vazvibata vatozvibata, nekuti kusimuka kwelevel yemari anochinja mukadzi, nekuti ari kutsvaga mukadzi welevel yepa yemari yaanayo. Saka mai mwana ukaona baba vachisimuka musasaririre kumashure. Kana vanga vari vaya vekumona neZambia uchisunga dhuku ukaona kusimudzwa kubasa, iwe tanga kuita utunzwara uchienda ikoko kuitira kuti usasaririre. Ramba uchisimuka paanosimuka, ukasaririra mai mwana anoendera secretary. The devil is a liar. Ita mwaka uno ndinochenjera, tinosimuka tese. Ita utumareseni tukugona kudya nefork and knife. Uchiti kana ndazoenda kubasa ndisanyadzise, haikona kuti zvinoda dry hands nefork handigute. Mai mwana munosara. Vazvinzwa here mai mwana? Unosara.
Zakadzidza kuti Mwari kana vachisimudza baba, mai mwana simukai navo. Kavakataura kuti kuofikwa takuenda kunodiwa chirungu, enda noverenga shona. Kanoida chirungu, enda noverenga shona unochidzidza chirungu. Mwari vachikubatsira kuti ufambe nelevo yake. Kana waona kuti akuenda kumusoro nemafuta chinja, Vaseline ichashanda kuofisi kwakupindwa. Kwakuda une mafuta anenge ari nani, tsiyo dzopendwa. Wako noti ndoda natural nuya. Mai mwana munoziwa. Woti tanga tisingaudzwe. Kana uchiti makeup yakaipa wakaizorerei pamuchato. Bozvane vamwanda kuita kunge ventini vachiti hazve makeup nekupenda nzwara handisati ndaona anoende pamuchato akarova Vaseline kumeso, unenge wakadhirowewa kutaura kuti muchasimuka muchienda kustandard. Mai mwana mukatambira kuVaseline munosara nemasumukiro ari kuita baba mwana. Vazvinzwa here mai mwana? Wototi asikana ngatikwinyei, tombopota tichibika raisi, tombopota tichibika zvechirungu, kuti baba vazive kuti hatina kusaririra, tinokwanawo ikoko. Mai mwana Mwari ngaakubatsirei kuchechi hakuendwe neZambia, nekuti Mwari baba ndopa vakutorera manotsi kuti anofambika naye pane vanodzinyarikana here pamadignitaries anofitwa here ndikazoenda naye kubasa. Haikona ngokakaira Zambia kwaambuya Zambia, kuchechi Zambia, pese pauri kuenda kuZambia. Mai mwana vaudze mai mwana kuti unodi. Andozati kuchechi kwedu tinenge chida kuvhara maZambia. Vhara Zambia wamborova sketi mukati yekuti uri kuzoya kuzovhara kuwana magariro, vati mafambiro nababa muchienda kuchechi ngaadade newe kuti uyu kumanagement team ndinogona kuenda naye, kumeeting kuya ndinogona kuenda naye. Takurika. Ngatiite munhu zvoreva kuti uri munhu wekanzuru. Wakabuda mukanzuru, you are prescribed, you are defined in a specific way. Haugone kuoutwa in any other way. Ndakuda kutanga kuparidza vadikane. Bhaibheri shoko raMwari rinoti paday number 7 mudhara akazorora. Chaari kuzororera nekuti apedza signature yasati. Ndiri kuti kuna Mwari ari kubata basa pakati pedu. Na musasa uno Mwari vasvike pavanozorora nyaya yako isati yapera. And God rested pakubata kwese kwaakaita. Ndati ndiMwari anoti haazorore kana yako isati yaita, haazorore kana nyako isati yagadzirika. Anozorora chete apedza signature yewakaipa. Paanopedza signature yewakaipa, iyo kupa power to be able to handle the pressure. Vazvinzwa here mai mwanavo kuti kana Mwari watouya haatopwinya, haazorore. Saka usafunge kuti nyaya yako yareba, yatora makore akawanda. naMwariwo havasi kuzorora kusvikira zvako zvaita. Ndauya kuzokuudza message panguva ino kuti kuna Mwari wakatora kesi yako akati rega ndimbodhila nayo. Ndati mudhara iyeye haazorore kusvikira agadzirisa nyaya dzako. Vazvinzwa here? Paasingazorore ndepekuti ari kuti as long as there is a signature of the enemy on my planet Earth, I will not rest. I will deal with that. Zvoreva kuti nyaya yako it's a case of emergency. Mwari ari kuti by whatsoever means necessary ndinodhila nenyaya yacho. But paapedza kusika paday number 4 ndinoda kuti tibate zvinhu zviviri. Akatipa mbeu, akatiropafadza kuti timultiply. And agara mukanzuru. Paakagara mukanzuru akataura mazwi achiti be fruitful and multiply. Paakagara mukanzuru akataura mazwi akati ngatiite munhu akafanana nesu. Rega nditaurire mumwe munhu ezai close. Mwari ngaatibatsire manherano nekuda kwokuti Mwari
Mwari kuti garira dare. Rekandi vanda kuza uti wakagarirwa dare na Mwari. Mwari mwari rakagara. Inonzi Supreme Court. Kana ichinzi Supreme Court. Nekuti yanga ine the triune being. Ne the whole creation mudare iri. Saka zvakadaro. Dare rinotitemainwa. Na vanhu vaunganako. Matara tinoziva muZimbabwe. Kune inonzi Kangaroo Court. Kune inonzi Provincial Court. Koita Magistrate Court. Koita Supreme Court. High Court rather. Koita Supreme Court. Koita Constitutional Court. Ukaona matare ese ane renki. Any decision inoiswa ne elesa court, you can appeal decision iyoyo uchienda to a higher court. Ndakuda kuparidza varume, uchienda to a higher court. Saka zvoreva kuti nyaya yako ikabuda paKangaroo Court wakadyiwa, unongoti varume judgment iri sefi tiri kumboipaplaya kuMagistrate Court. Magistrate Court vachitadza vachibuditsa judgment unoti I can also apply kusvikira wasvika kuSupreme Court. Zvino nyaya yangu imanje, Bhaibheri rakagara dare ari Mwari pachake, Jesu aripo naMweya Mutsvene, akuchina vamwe vanhu vari higher than ivavo. Zvoreva kuti this one is the last court. This one is the last court. Saka zvoreva kuti iwe haunangotaurwa let there be people, but wakagarirwa dare. Zvoreva kuti une a constitution, une a document nema regulations anoguida life yako. Wakanzi wakaitwa wakafanana na Mwari, zvawakasikwa wakafanana na Mwari, zvikataurwa neSupreme Court. Ndakuda kubvunza mumwe munhu manerano kuti zvino zvauri rombe zvakabuda mudare ripi? Unaondinzwa? Zvino zvauri murwere zvakabuda mudare ripi? Nekuti pawakagarirwa dare hamuna kubuda kuti murwere, hamuna kubuda kuti haroreke, hamuna kubuda kuti murombo. Varume ngatidzosekerei kudocument. Tinoda vanhu vanoita compliance mutauro wechipostori. Takuda vanhu vanoita compliance neconstitution yedu. Takaitwa takafanana naMwari. Mubvunzo wangu wadakuda kuti tisvike patinonamata, sati wakaapila kupi kuti kuzarorwa kubate palife yako? Hauna kudinzwa. Satani wakaapila kupi kuti usabate mari mulife yako? Nekuti rakagarwa ndore kupedzisira. Ndinoda kubvunza iwewe, ndinoda kubvunza naMwari kuti Mwari Satani wakauya rini kuti muchinje constitution yenyu kuti takafanana nemi? Nhasi ndakunzi ndaoita mutoriro, ini ndakasikwa ndakafanana naMwari. The devil is a liar. Nhasi ndakunzi ndiri mukundikane, ini ndakasikwa ndakafanana naMwari. When did the devil appeal? And akaapila ku which higher court? Inodarika God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. No, ziva kuti vanhu havana kundinzwa. Ngatiendei padare rechitu. Dare rechitu, so that I prove my point. Padare rechitu yaimemba Sarah, the last one. Padare rechitu do pakatadza Adam na Eve. Vatadza Adam na Eve. Bhaibheri rinoti mukadzi akapiwa judgment yekunzi mukadzi acharwadziwa nemimba pakupona. Zvakabuda mui ukaenda kumahospitari ese ane wadi inonzi labor ward. Hakuna mukadzi anoti arwadziwa nemimba unzi mupiwe morphine anyarare. Takaadvansa kutekinoloji yemapain killers, but hakuna mukadzi ane mimba anopiwa pain killer nekuti arikuda kuzadzisa vhesi yekuti ucharwadziwa nemimba. Havari kuzvinzwa here ana mai mwana? Ucharwadziwa nemimba pakudi pakupona. Saka mai mwana arwadziwai nekuti ndo zvakabuda mui. Vazvinzwa here? Saka nokuda kweadvancement yetechnology, vhesi iyoyo ichiri kuzabane vamwe vanhu vanoti handiteerere shoko raMwari, handiteedzere Mwari, tomuudza kuti ende kule pawadi. Kunyange usingade Mwari unozadzisa vhesi yake. Tinovanzwa vachichema vachibongomora mhere. Manesi aripo avanzi mupei panadho kuti zvinyarare kurwadza. Inonzi ndo zvazvinoita, ndo maitiro ayo ndeyekutanga. Mai mwana zvichanyanya kudarika ipapo. Chatinongoita ndechekuti ukasike kubudisa mwana, kwete kunyaradza kurwadza, nekuti izvo zvakagarirwa chii. Saka iwewe zvako izvo
zvawakuti life yako wakurarama wakazviwanepi? Zadzisa vhesi oti Mwari kana manesi akatadza kuvioleta zvakabuda mudare, ini manherano ndinoramba, handigone kunzi nzenza nekuti ndakafanana nemi, handigone kunzi murwere nekuti ndakafanana nemi. Panane nharo here manherano, nekuti the moment the law is violated paakuda anonomhangara kuna mudhara. Manherano taakuda kubhenda pana mudhara kuti haisiriyo kaindi yacho yamakasika. Mwari pane akapindira pakatava akatyora mutemo. Taakuda kumboita prayer manherano tichiti Mwari tibatsirei. Taakuda kuita malaw enforcement agents ekuti Mwari tavioletwa. Nhasi ndakunzi mukundikani, nhasi ndakunzi nzenza, nhasi ndakunzi handibate mari. Hazvimo pamakagara dare, pamakandigarira dare hamuna kubuditsa chinhu chakadai. I am resetting. Pane pamwe paunoita resetting, kudzosera zvese kudefault mode, kudzosera zvese kuoriginal mode. Ndauya kuzokuzivisa manherano kuti kuna Mwari wakadhila nesignature yese wakaipa. Iwewe haufaniri kuramba wakadaro, unofanira kudzokera paoriginal. Pati pakumboda kuti tirove 1 minute yeprayer oti Mwari life iyi handiigamuchire nekuti constitution yangu haisi kutaura izvi. Imi muri Mwari une nyasha, ndakuti muri Mwari muri committed. Pamakanozorora makandiita ndakafanana nemi, mukandiblessa ne2 things, the power of a seed and kunyangwe the power of a blessing, yekuti ndidzime signature yese wakaipa. Ndatichimbopinda pachambanja panguva ino woti Mwari pane violation yaitika mulife yangu, kwatyorwa mutemo mulife yangu, nekuti mulife mangu hamusisina chinhu. Simukai Jehovha, mulife mangu muchiva nechinhu. Pananenere manherano uti Mwari 5 seconds idzo dzakutsosara, uti Mwari ndaakubhonamata pane zvandakuda. Iye haisine yekuti pana akatendeuka kana asina. Tiri kuda iyewe wagara unoti ndine 10 years but the signature of the enemy is still there. But tiri kuti manherano, may we eradicate the signature of the enemy. Wana mukana wokunyengetera pamberi paMwari muzita raJesu. Praise and worship ichitiwira kuno mberi, nyasha dzaMwari dzichionekwa. Vari kuzvinzwa here mai mwana? Ngatinamate pamberi paMwari. Baba, tinoda kukutendai, tinokuremekedzai panguva ino. Tauya nemumwe nemumwe ari panzvimbo ino, tinonamata manherano kuti hakuna anodzokera akadaro, hakuna anobata anopfurira akadaro. Tinokumbira nyasha dzenyu kuti dzionekwe pakati pedu. Baba, as we declare we are coming to the council yakagara pekutanga Bishop vachiuya, vakagara kwekutanga tiri kurwiswa nenguva yedu. But iwe namata mazwi ako, nyasha dzaMwari dzichionekwa muzita raJesu. Baba, tinotenda kuti hakuna rimwe dare rakagarwa rinodarika akagara makagara pamakati munhu akafanana nemi. Hakuna chimwe chatingafananidzwa nacho. Nhasi takupiwa mazita akasiyana siyana nokuda kwedzidzo iri mumusoro, nokuda kwemari yatinonayo, nokuda kwenzvimbo yatinogara. But today we are saying takubaya reset mode, tidzoserei paoriginal, patakasikwa takafanana nemi. Tidzoserei dominion mandate yamakaisa yakafanana nesu, yamakaisa panesu. Takuramba pamwe chete sezvamakaramba mukapinda through 7 days dzekudzinga signature yawakaipa. Baba, ndinonamata pamusoro pemumwe nemumwe ari pano ndichiti God, kune vari full-fledged signature yawakaipa, begin a process which inodhila naMwari asingashanduke, anoramba ari mumwe chete zuro nhasi nekusingapere. Ndati Baba, pinzai venyu muprocess yekudhila nesignature yawakaipa, nekuti as you were committed pana Genesis chapter number 1, you are still committed in our lives today, so that the signature of the enemy yaeradicate kwa pakati pedu. Ndakunamatai panguva ino nokuda kwemumwe nemumwe
Mwari panzvimbo ino chiti nyasha dzenyu ngaachitanga kudziona, ruoko rwenyu ngaachitanga kuruona, kuziva kuti Mwari wakubata basa mulife yedu. Nganamata changamire mupenyu, nyasha dzenyu ngadziva evident pamusoro pavana venyu, kugona kwenyu ngakuchiratidzwa manheru ano muzita raJesu Kristu. Bishop namata izvo zvidabauri ipapo taura mashoko mashoma ekutaura naMwari. This life yori kurarama imwe chaisi yako, you must eradicate that signature of the devil tonight. Namata musangano uno wauya pakati peguta, parege kuva nemunhu anondasara kunze ndisingazi chakavanzika chakakura chikadai. Mwari ari kutaura chakavanzika chenguva. There's the message of the moment. Christ is about to come back. But panofanira kugadzirika mulife yako before Christ comes, appears again to this world. Sazvaitika izvozvo unofanira kuita make sure that you put everything to line in the name of Jesus. Just pray. Usamanyire zvimwe zvinhu. Kumba kwavabva wabva, kumba kwavabva kusina zvakanaka, asi nyaya yako iri pano inogadzirika pano. Ngaigadzirike manheru anhasi ano aya. Pano petauya Mwari uri pano. Mwari wataura pakati pedu. God has spoken his word. This is a mighty word, a powerful word. That's the message of the moment. That's God come talking to his people. Mwari ari kuzvitaura pakati pedu muzita raJesu Kristu. Mira uri pakamira ipapo, kuti munhu wese amire akanyararisa ari paari. This message is so mighty, so powerful. Pane paunoona kuti murume uyu ari kufunga here, hazi Mwari here ari kungodownload a message to his people. Ndimwari ari kungotaura pfungwa yake kuvanhu, echitaura kubudikidza newamira pamberi pedu. Ndichiona matauriro akadai nematsananguriro epfungwa yaMwari yakadai. There's a brother of mine, there's a sister of mine. He is standing tonight. Aruti evangelist. Ndazwa mashoko. Signature E. Life mangu irimo. Signature E. Ndinoiziva. Zvirikuona matrains ayo. Ari pachena. Life mangu. Andisati ndapa upenyu hwangu kuna Jesu. Kana kuti aiwa. Ndanga ndakapa upenyu hwangu kuna Jesu. Asi ndakatadzokera kumashure nekuda kwezvinetso. Asi ndazwa message. I'm compelled to come back to Jesus. I want to call you to Jesus. I just want to pray for you. My last prayer tonight, I want to pray to that person. Salvation is the biggest miracle. Salvation is the biggest miracle. You want to slide back to Jesus. Dokuna matira wakamira ikoko somza boko arno tendeuka somza mwako wako ndikuna matira dokutendeuka somza yes somza mwako yes somza roko wako ndikuna matire.